chete zvinhu zvemusangano haumboziva kuti ukubika enough or not, because turn out yacho anyway nyatsosuka Lois, suka one by one vanhu vangaite mudombo tikanyara nyatsosuka, dzora mvura Lois, mvura isei you don't need that much, it's simple. Nyatsoita shisha nyatsoklina muriwo good, yeah. Tone haoni good, very good. Ndozvichirai ko machakwi kwezo pukuta pukuta iwood kai zvingapfupfunyuke hazvina kana time zvinonge zvapfupfunuka kunyatsopukuta sink igare iri smart. Wakucheka here? Cheka ndiri panapa tono turi kucheka zvakanaka here, hatingaite mugweshi inenge yechisoja. Cheka tone 230 good. Haoni somza tonota zvabuda sei tomoza haoni. Waita zvakanaka Loi, waita zvakanaka. Bikai tipfapfa nekupurumidza tione kufamba tende nosangana nevamwe.